Madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo kamudzanyasi nhau zuva rochigumi noshanu mumwedzi uno hwanyamavhuvhu. Iti mwedzi watotekaira uyu tatowo pakati pawo kureketa kuno hwamunangarwa nyasi hwapa mapepa okupedza kufunda wanga wari kufunda pachikorocho fundo yepamusorocho UZ tikuti makorokoto. Zvakanaka izvi. Kumasvingo kwaiyo anonzi cross borders for ED wanga wari kupuwa mari ikweyo wakomana EDO zvinoita kuhwadza chaiko. Rekai tigoramba zvedu takaringa kuona kuti kune zvimwe chere zvichaburika asi kuningisika kwazvo pachiri bepaye. Rekai tinoramba takaringa. Kuna watsano wasungiwa kuponda mugwicho wawo kuti kwaya agotadza kupinda kumapurisa wakomana. Kupondewa kuti watadza kumhanya kufanana newamwe ukatadza kupinda kumapurisa. EDO wamunangarwa dai wachinja maitiro zvinhu nokutoti zvinoita kunyadzisa izvi. Kambani yoNASA iri kufara kureketa kuno yahwina nyaya yagoendesa yanga yaendesiwa kumatare edzimhosva kudare guruguru rinoringana zvibumbiro romutemo ichinzi igopedzisa kubhadhara mari yomamiliyoni 22. Izvi hazviri kureketeka kambani Housing Cooperative Zimbabwe yakatadza kuwaka dzimba dzinosvika zviuru zvisere apa yanga yabhadharwa mamiliyoni 16 mari yekuAmerica. Wakandowaka basi dzimba 53 wakomana. EDO kambani yoNASA dai yaita tusvinu ipapa tikutoringira kutoti zviite zvimwe tikuone kuboya mari yedu pokare itande kuwaka dzimwe dzimba. Chinonyanetsa ndicho chekuti makambani acho anenge ari makambani wamwe wakuru kuno anobhadhara bamaridzo. Rekai tirambe takaringa manduwe. Anonzi Cosmas Bude ano makore 40 kwaya apuwa makore 3 okugara mujere nonyaya yekubira bhengiro ZB achiita kunge munhu ari kukwereta heno zvaaindoita pakaita kuoma chaiko. Tiri kundofara kuti abatirwa nomhosva yacho. Kwai uyu anotungamira warakashi waED Jones Musara gonzi uri kuita musara iwe nokutoti ari kurambana nomukadzi ndozvavanokona izvozvo kurambana izvozvo. Kuno kurambana kwacho nomukadzi kwaita kuti apinziwe mushishi nokuti mukadzi ari kuCanada ndobva ati ndichakuda ipapo ndopaakunetsa. Nyaya yacho iri kutotongiwa kuCanada. Kuno Jones angati iuye kumasavhira ache watongiwa munyika medu wabva wazviramba wakati aiwa zviripo pamutemo izvi. Kana nyaya yakutotongiwa kune dzimwe nyika tinotomirira kuti itaende yapera. Rekai tigoramba takaringa zvedu. Ipapa kuno mumwe agonzi atorisiwa padare pokare izvezvi kureketa kuno Martin Mutize wokubudirira apa ane makore 21 basi agonyepa kuti kwai ndiri munhu weZANU-PF ndipei motika ndiende kotakura wakuru wari kutakurwa weZANU-PF kupuwa mwedzi wese apa aribe kana kubhadhara mari ipapa paaritonzi ano mari inopfuura zviuru 5 zvomari yekuAmerica yaanofanira kuti abhadhare. Panobva pakunyepa yekutoti ukaona makambani achindobvuma kuti munhu wese munhu weZANU-PF andouya akati ndiri weZANU-PF inini obva watobvuma wobva waziva kuti weZANU-PF wachina pawanombozviita ido vanozviita zvechokwadi. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi tinenge zvedu tichikunyepai. Kwai kuIndia kuno vamwe vanhu vairi wasungiwa kureketa kuno wasungiwa kuba mumwe wekuZimbabwe ari kufunda ari kuIndia ikweyo. Tikuramba tichitenda mapurisa akabata vanhu iwawo nekutoti zvisvinuba izvozvo vagoita. Iyo nyika yeIndia yakaita kuoma wakomana inoita kuhwadza chaiko kuzvino. Rekai tigoramba tichiona kuti zvinopera sei tinenge tichizokunyepai.
kambani yoriozimu kwaiya gonzi ipapapa yakutomira zvokutengesa mugodhi zvainge ida kuita kuti ikone kusimudza mari yokuti imbobatsirika mbichana ifeme. Kuno yarambidziwa nodare mhanduwe nokutoti wabasawo pakambani ipapo wari kuramba wakati aiwa bati kuzvidaba zvokutengesewa izvozvo nokuti toziva kuti zvinounza kusaika kwemabasa, vanhu vanotanda kugumowa ipapo. Saka rekai tigoona hedu kwazvinoperera apo. Kanzuro yeguta roBulawayo kwairi kuedza kufunga ipapa kuti yoita sei nzvimbo iripo inonzi Ascot Precinct. Wari kuda kuti ivo patovakiwe dzimba, zvitoro, mahofisi, hotera nezvimwe zvakawanda zvokutamba wapwere nokudii panzvimbo yacho. Rekai tigoona kuti wachabvumiwa chere kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Chedu kuramba takaringa ipapo tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira nokupi. Ipapapo kare kwai vanoita zvokuringa nokuferefeta kuti ivhu rakamira sei pasi pa. Vari kutota wakomana muputikiro waita goridhe munyika medu. Vanhu vari kuita kuuya zuva nozuva mhandiwo vachida kuringirwa ivhu rawo kuti rino goridhe rakawanda sei, zvokutoti taakutoita vanhu kuti vambomire nguva waribe kuboya kuti munei muvhu macho nekuti basa rawanda. Tikati kuwanda kwebasa kusvinu uye kuti rishaike, rekai tirambe tichizvitenda izvozvo. Tikaringa hedu dzomutambo kwai masvanise anyorerana kambani yache iyoyo yoMotherwell FC kuti arambe arikopo kare kusvika makore mairi. Toramba tichiti makorokoto. Worota Magaya agoti aiwanda parura ini nhandareyo Chahwanda, kwai kuchahwanda iyo the Heart Main Arena inogara vanhu zviuru 15 tikuti makorokoto. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Wamwe wakuda kumutsvinyira wagototi paagotengesa maepuru paye ndo paagokona kuboya mari yacho yekuti apedze kuwaka. Idivhi. Rekai tirambe zvedu takaringa. Nyasi mitambo yatambiwa ipapa. Scotland yahwina wakomana notiri kukabodzi payatamba noZPC. Mari yakanaka idi, mari yakanaka. Rekai tione. Mangwana Ngezi Platinum iri kutamba noBhikita. Pokare Green Fuel noHerendals. Emosi inenge iripo ipapo noSimba Bhora. Kwai ipapapa Chicken Inn inenge iripo noManika Diamonds. Ndo zvamangwana izvi. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvatambika ipapo. Tikaringa dzirikitika pasi rese. MuSouth Africa kwai vanoringa nezvekodzero dzevanhu. South African Human Rights Commission wagototi chokwadi tari kutoferefeta kuti Gayton Mackenzie agoita sei zvaagoreketa zvokutuka vanhu vatema zvakanyangara kudando. Rekai tigoona. Ipapawo pokare kwai kambani yoGoodyear inonhadzira mavhiri dzimotikari nezvimwe zvakasiyana yagotonzi yapfika mukova wayo mhandiwe pakaita kunyangariwa. Vanhu vaita kutaikiwa nemabasa zvinorwadza chaizvo. Apawo kwai iyo National Dialogue yomuSouth Africa kwai katombokanyaikawo komuSouth Africa karinderera mberi kunyange vamwe wagoti taburika. Rekai tione kuti kachaunzei. Tinoramba zvedu takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvauya ipapo. Mari kwaiya kutosunga mumwe munhu anogara kuFrance ari chizvarwa chenyika yeFrance. Wamusungira kuti ari kutsvaka kuda kubisa hurumende nomasoja. Pakanyangariwa apo, pakanyangaritsa. Rekai tirambe tichiona kuti zvinopera sei. Apawo kuNigeria kwaiya taakutofunga kuti tiite sei kuti tikone kugara tiribe kana kufungidzira kuti tichapuwa kana kuti todini kuti tireke kugoramba takaringira kupuwa. Nokutoti tazvikona chero izvo vari kureketazvo. Rekai tigoramba zvedu takaringa.
kwaiva fundiwo kuuganda vanga vachida kuratidzira mhanduwe kwaivaita kuvhiringidziwa chaiko kusvinu. Tikati eokam ya ndokuti zviite zvisvinu tikai goramba zvedu tichiringa apawo. AU African Union kwaiya kutoti taakuda kuti pasi rese riseenzese ipo mepu inoratidza kuti Africa yakakura chaizvo kupfuura kumwe kwese. Regai tione kuti vachazvibvuma chere izvozvo. Apa IPL yabenuka mhanduwe, puwai marimoti. IPL yabenuka nyasi uno chaiyo. Liverpool yenge iri kutotamba, Trenyon aripo pabhenji. Tikati zvisvino tamba mufana, tamba. Regai tigoona hedu kuti zvinopera zvakadini parinozoperawo gore rinouya. Ipapo aiwa regai titumire pano mabuja ndini wenyu mhanduwewo nhau.